Saidi muri Zimbabwe mukuzviona zvakaoma Makadini muri Zimbabwe tiri munzvimbo yeku Epworth muHarare uko kune chiitiko chemhuri yakaita zokunge yakachaisana mapoto kuvakadzi vevanhu kana kuti vakaita chihure dzamara pazobuda mhosva yabuda iri yatinayo nhasi. Saka tichatanga nekutanga nekuti tingomhoresa mhuri iyi, then chepiri toratidza mhuri yeZimbabwe zviripo paground. Makadini muri zvedu tinofara mutona tauya kudai tafambira nhau yenyu hanzi kuitwa kumaredhiyo muchireva kuti nhau iyi yanetsa, saka tichada kuti muzotiudza kuti uyu ndiani. Saka tichatanga kwamuri imi toti ndimurani mimi kune murwere uyu ari pasi apa. Ndiri munin'ina wemurwere arapa, ndimukoma wangu akararapa. Ndimukoma wenyu ndo vane dambudziko riri kunzi reurwere hwatiunganidza semhuri here pano? Ndizvozvo. Alright, toenda pana amai vari apawo nababa vari apawo. Mungatiudzawo here kuti ndiani nani? Ndisami uyu. Alright. Muri yeZimbabwe ndo chiitiko chiri kuitika munzvimbo ino yeEpworth muHarare. Saka ndichada kukubvunza izvi here kune hama dzemurume vanoziva zvokutaura. Ndingade kuzivawo vaviri pamuri imimi kuti pane here angakwanise kunditsanangurirawo zvakaitika panyaya yemurume uyu. Right. Ngentauro nchiti zvakaitika pana mukoma wanga wakarora mukadzi wavo zvakanaka. Vakarora mukadzi wavo vobva vachita mukadzi wavo mukadzi wemukoma vakagara ukavo vachita nemukadzi. Saka mukadzi wamukoma wakabva watiza vasara vachizowanika dambudziko ripi. Dambudziko racho rakakonzera nani kuti mukoma wange vari pasituation yakadai. Zvisinei mhuri yeZimbabwe turika tiende kune avo kuna ambuya nemukwasha murudzi mudzimai. Mungakwanisa kutitsanangurirawo here mambo dambudziko mafambiro akaitika nhau iyi kuti muzosvika pakunzi pawanika chiitiko chemunhu azoita dambudziko iri after afambidzana nemudzimai wenyu? Tokutsanangurirai. Mukomana uyu ndaimupa mari ndichienza kumainuku, saka yanga iri friend yangu. Saka friend yangu iyi ndakaipasa 500. Ndaipasa 500 friend yangu. Saka friend yangu ndakazongonzowo nemafungo nevamwewo kuti shamwari akudai nemukadzi wako. Vandati alright, ndichazozvionewo ndegani pamberi apapa. Saka friend ndakamupasawo mari, tosopasa mudzimai wangu mari $20 ndeyako iyi, wonda watingoona. Ndokuva ndakazondokwa madzibaba asamiwo ukoko, wangondibatsirawo madzibaba asami wakati after 5 days unongoona zvinhu zvaitika ikoko. Alright, muri Zimbabwe muri kungozvinzira kwamadzibaba Sami ndikupi ikoko? Vanonzi madzibaba Samson here kana kuti ndimadzibaba ani? Vanonzi madzibaba Samson. Alright mambo, tinokutendai muri Zimbabwe nekuramba muchitsigira panhau yedu. Ndinoda kuenda pana amai ava vari kunzi ndivo mai vemukadzi. Amai, mungatitsanangurire zvishomanana pachiitiko ichi chanzi chaitika pamwana wenyu musikana? Ndinotsanangura ndichitaura kuti mhuri yeZimbabwe ndakaona mukwasha ouya achinditsanangurira kuti pane zviri kuitika zvakaitwa nemwana wangu musikana akadanana nemunhu, asi munhu waakadana naye pari zvino ari kurwara serious. Saka ndo chiitiko chiripo chatoda titione tingazvifambisa sei kuti munhu aone kupora. Tinokutendai amai. Ko mungakwanisa here kutiudza kuti mwana wenyu uyu ari kunzi haasi kuwanika even nemurume wacho vari kutinzi havasi kufambidzana kana kutaudzana panhau iyi, munokwanisa here kuwana rubatsiro muri yeZimbabwe izivo kuti zvinokwanisa kubatsirika here kana kuti? Nekuti chiitiko ichi chinotoshamisa kwazvo nekuti munhu uyu ari kunzi aonekwa achibuda makonye zvataita kuti isusu tiuye tisakisa nekuzonateka kuti muri yeZimbabwe izivo kuti aiwa rukawo ririko. Saka amai, mune here zvamakazombenge mataurawo nekuti hamuzi moga munenge muine hama pamusoro pemunhu uyu akurwara? Ini ndakataura nemukwasha auya achinditsanangurira shoko reurwere hwaitika hwakakonzereswa nemwana wangu. Ndikati toita sei? Akati ngatifambe. Ndo patakafamba tikaenda kwamadzibaba kwatakaenda. Vanonzi madzibaba ani? Sorry, Samson. madzibaba Samson.
ndokwatakaenda kuti timboona kuti munhu angabatsirwe here rukawo rwaina rukubuda makonyo atirodai kungoonaya saka ndopa tichiri munhu asati apora. Zvinoshamisa zvinokashamadza zvichisiririsa mhuri yeZimbabwe. Tiri munzvimbo yeEpith Marare mune murume akaita zvaakaita nemudzimai wemunhu akasangana nerukawo zvichireva kuti akachinza akafamba akaenda kune mutumbi kunonzwa Madzibaba Samson. Saka nhai amai, mune here kuripana kana kutaura kuvanhu vakuru semhosva iyi nemi baba ndimi munenge mune mhuri muri kuti zvinopera sei nawe makazomboendera kwaMadzibaba Samson? Ya kwaMadzibaba Samson takaenda, asi Madzibaba Samson vakatiende kwataurira naye, asi inini ndikutaurira naye ndikuda kuti andipaso mombe 15 kuti zvinhu zvipere izvizvi. Mombe 15? Yes. Ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kunzwa, isati sedu tunotonga hatisi madzisabuku. Saka tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekutsigira nekuona nhau ichiitiko ichi chaitika munzvimbo yeEpworth. Vari kunzi vakaenda kwaMadzibaba Samson, uko ndokuri kunzi vanozoenda futi. Saka tinogona kukubatai munguva inoteverana vachinge vatishedza vaenda ikoko. Tichatanga nemunin'ina wemunhu ari padambudziko iri. Tichida kunzwisisa zvizere kuti dambudziko iri vari kuritora sei uyezve kusvika pavari apa dambudziko rava papi. Totanga nemi vari kwekutanga ukwimi mati ndimi munin'ina wacho mukuru. Munokwanisa here kutitsanangurirawo maitikiro akaita nyaya iyi kuda mukoma wenyu? Ya ndokwanisa kutsanangurira izvi. Mhuri yeZimbabwe chiitiko ichi chakaitika kuna mukoma wangu ndinochitinda. Kwidzai voice renyu shomanana. Ya mhuri yeZimbabwe inotaura nchiti chiitiko chikaitika kuna mukoma wangu ndinochigamuchira panyaya yekuti ivo vakaita upombwe nomukadzi wemunhu. Shure mekunge vaibatsirwa vachipiwa mari dzerendi, mari dzechikafu, mari dzechii vaingopiwa, asi pavavhiringa ndipo kuti vakazobata mukadzi wemunhu. Asi inongokumbira kungoti dei wangotauriranawo tangoyananisanawo mukoma wangu wanguporewo because tangosara tiripo 3 mumba takadaipa. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa achitsanangura maziviro anoita. Toenda zvedu pane murwere. Tingakwanisa here kutaura naye kana kumubvunzawo zvishomanana maererano nenhau yake? Anotaura here kune vanin'ina vacho? Vanotaura. Makadini baba? Muchitoona tauya pano tafambira nhau yenyu iyi yataanzi tiuye kuzotora kana kunzwisisa kumhuri yeZimbabwe kuti izive dambudziko ramina rimaone kubatsirika. Mungatitsanangurewo here kuti makafambiswa sei kusvika musvike padambudziko ramunaro iri riri kuonekwa sedambudziko riri kunzi rerunyoka iri? Iyeyo anokwanisa here kutaura kune hama dzake kana kuti muchinzwawo zvaari kutaura motitsanangurira kuti mhuri yeZimbabwe izive? Mambo tinokumbira regedzai kakuti tida kuti mhuri yeZimbabwe regai tinzwe kuti munhu uyu mambo tingataurewo nemhere Utotipa namba dzekwaMadzibaba Samson titoenda futi tibate vamwe vakaita variko futi toenda vanotaura here mukoma ava kana kuti toenda tinobvunza zvedu? Mambo tinokumbira kuziva kuti zvakafamba sei mutona tauya kuno nedambudziko rekuti imimi ndimi muri kunzi musangana nedambudziko riri kurwadza kana kushamisa chikashikamadza kumhuri yeZimbabwe. Saka toda kuti vazive kuti munobatsirikana sei kana kuti mungabatsirwe sei. Saka mungatitsanangurire shomanana panhau yenyu yekunzi makange muchiita zvisina kunaka nemudzimai wemunhu. hazogona jamuregerewo tinokutendai tinokutendai baba nematsananguriro amuri kuti hapana anokwanisa kunyatsonzwisisa. aiwa ufe chemako haufe shamwari yangu shamwari yangu aiwa kana kuri kufa papetatifa ndiopeta kamonana naye tinokumbirawo noizi mbomira shomanana mhuri yeZimbabwe. bambiki takuenda kuenda kuna ambuya
nemuridzika wemukadzi ari kunzi ndiye aita chimushambikiso chinoshamisa kudai kumhuri yeZimbabwe. Mukatitsanangurira zveshomanana maitikiro akaita nawo kumukadzi wenyu. Ndokutsanangudzirai mhuri yeZimbabwe mamira zvakaita mhuri yeZimbabwe. Ngairi shamwari yangu friend yangu chachaiyo ndaisenza kumainuko kwefriend yangu ndichimupa mari shamwari mari enda paso mukadzi wangu imwe obhiso mwawa saka friend yangu ndakazonzoone next kuti friend yako dana nemukadzi wako saka ndakabva ndanzi enda kwamadzibaba aSamson vane zvigona izvo pandaenda kwamadzibaba aSamson saka mukadzi wangu ndipo paakatizawo saka ndochiitiko chiri kuitirwa chimhuri yeZimbabwe ichi asi ini ndikugodawo mombe 15 dzokuti mukomano aito zvakanaka. Aiwa, tinokutendai mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mega kuti nyaya inoshamisa ichityisa pamwe chete nekukatyamadza. Uyu ndiye mukwasha wamai ava ndivo muridzi wemwana ari kunzi ndiye akagadzirwa nemurume wacho kuri kunzi kwamadzibaba aSamson. Mukatitsanangurira here kuti kumhuri yeZimbabwe vanosangana nematambudziko akaita seyayo vanobatsirika zvichizodunuka here, munhu anofa here kana kuti munhu anonzi anozopona kuti izive? Munhu anotofa kufa chako choko munhu kana pasina kubvisa zvaabvisawo munhu anotofa akatovigwa asi kana abvisawo havanoiona madzibaba aSamson. Tinokutendai amai, tinokutendai amai, tinokumbirawo mutitsanangurirewo. Ngavasakumbire nhumbu. Musakumbire nhumbu. Ngavasakumbire nhumbu. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Chiitiko ichi zviri kutoshamisa zviri kuitika mufunge muHarare kunonzi kuEpworth. Chiitiko ichi ndechemunhu akawanikwa nemukadzi wemunhu kusvika pakuzofambirwa kuri kunzi kwamadzibaba aSamson. Kune iko uroyi hwakaitwa kana kuti uroyi uri kuitwa panhau yerunyoka. Saka ndiyo mhuri yatinayo iyi mhuri yeZimbabwe kuuya munzvimbo inotauya kuti tikuratidze izvi zvere. Saka zvizhinji muchange muchizvinzwira munguva inotevera.